Kana zvadai so hapasina munhu achatrasta ZiG. ZiG rakutodzokera kuRBZ. Vanhu vese vakuti aiwa ZANU-PF hatikutrastei nokuti Hopewell Chin'ono abva abuda musaga muzuva ranhasi panguva isanga akanyarara ndobva ataura chokwadi chaita kuti vanhu vese varege kutrasta ZiG. Nokuti unoona kuti muri Zimbabwe nhau idzi dzatiri kubuditsa hambofa makambodziwana kumwe kunhu paZBC hamudziwani asi munodziwana pano pachopisa pano paZim News Live. Sezvamunoziva John Mushaya vanhu nana Nick Mangwana vari kufamba vachitaura mashoko ekuti gold note was not supported by any currency or any minerals like gold, but rakaita a drastic fall on its value zvasiyana neZiG. ZiG riri supported nema-minerals saka harizombofluctuate sezviri kuita bond. Saka mashoko akatogwa naNick Mangwana muna 2018 abva akotowa naHopewell Chin'ono achiti after Afrexim Bank has offered Zimbabwe facility to back the bond note, so its value remain at equity with US dollars. Ndo mashoko akataura achiti muna 2018 bond riri equal to ma-US dollars, and then muna 2024 akuya pana bataura mashoko kuti we had a situation as I said earlier, RTJ's bond notes were not backed by anything, so you cannot link ZiG to the old currency. Satikuona kuti idzi dzatova nhema ari kuti RTJs rasina kana kubackwa by any currency, asi muna 2018 akungana kuti anodhidhita post yakaposta achiti aiwa mabond notes they are backed by my US dollars. Satikuona kuti tinozoti vanhu vanozosvika pakutrasta ZANU-PF negovernment yavo pakuti ZiG riri supported nema-minerals kana richaramba rine value yarinaro kusvika rini. Saka chiitiko ichi chabva chaita kuti munhu wese aluze focus, aluze trust neZiG. Zvaita kuti munhu wese abva ati aiwa ZiG hatisi kurida. Tiudzei mafungiro enyu pinai mucomment section medu izvezvi mutiudze kuti munoti kudii pamusoro peZiG nemashoko ari kucontradicta anotogwa naNick Mangwana. Pinai mucomment section medu musangano subscribe or like channel, turn on the bell icon.